Ahora tipo. Mira tu akandire. Konumbu yacho isina kuonekwa. Aiwa kani mapicha aripo ndichitorwadziwa ndiri mulebha. Esa nokandira. Kandira ndiki. Icho. Waifunga kuti nedumbu usikazoti nhumbu. Saka ngoti zvongo singaketo. Asi 7 months ndozomima kutamba Then no pregnant test. No pregnant test by 8 months. 7 months. Yeah. Pesa wakatipa. Nakatipa naiko zidumbu rangu ke. Zidumbu rangu ke. Andida nziteps yakazombopunzika kamedhiza ngoyaoneka mudhoni nyama pavano. Blood tapes yokuti. Akazongoyaoneka mudhoni nyama. Mabla kwakaunzira mwana trouser nemaziso iyi. Ndiro re. Iri apa side pocket. Ndo mavharu. Vharu kasviri. But ndeti magifts turimo takaona kudhara. Select and now got a side pechimbwa ichi. Ndoyamwisa kai. Mini yangu ihombe zangu. Ane furi. Ande nunga kafana. Asi 2002 ungwata mezira. Ungwata ngwari ku 2002. Ungwata mezira. Asana kurinja kurinja kurinja. Plata zako zvemutoro ndinda akati. Kuna pamuromo. Ala ungwate. Ngwata kamudhunika. Nyado. Aselenda le masasa ko aselenda. Achibanda botoro zake. Banda botoro anga patinouya tunonaka. Itatata kungatezotata. Itatata batipa kotati nywe. Atina dzungu vanotagara nepasi pemuti. Atina maonero ana mapenza. Mastreta charweda tuma. Awe chingano. Awe chingano. Awe chifo. Fit and strong. Abatambuka ndiro totongoneka nasi. Uyo. Kumwachembera ukanga uke chiboy. Ukandire beka mbakangweni. Wow. 4 kg achibuda izvo zvakurema 11 kg. 11 kg. Second 31 11 kg akasiyana borinja ne 10 kg. Borinja has 31 kg. Nakurara. Mwana kaistika ka. Icho achinetse. Ende blongo ndinotori kuridzira vane nhumbu yese mwayo onai mazoburitsa iyi. Nyado anoona kukomana ngani. 2 girls 2 boys. Pasara kwa 2. Saka zakona. Kana 10. Ezongu ndiri fit. First born yako ine makore mangani? 16. Saka pakuzvara pasport rakanoti ungonakirwa nokuda. Vane hama dzangu. Vane hama dzangu. Wabulaka? Wakasaka kuita rafu mani. Zvazvawo zvabu. Wapedzerana nesandapera tipere. Nomudzosera kwakabva nako wakada kundijairira. Nomudzosera. Ndapitira kuyamwa kukwekweta izvo. Inopa jembi ikara chiwera muchine masora jembi. Hanzi mwana asi wako. Chaite jembi. Ndomuyamwiseri. Hanzokera nepamakoni nepakati. Ayo vanhu adaona chiyamwisa mwana. Ngatumire $10. Kwako ni basa rewe. Ngatumire $10. Kone mombe. Saka nori mubhazi tangwa pa na mapassenger $10. Anochema tabayo. Remone chisekerera. Ndoye platwa na pasi ya chwe hanzi mwana obenza na mfaro. Ndala. Chibaba. Iwe auna mfaro amaya kwebeni. Asi mina kusuka voigiro mwana wangu trouser rakachena. Pamwana mapounds kapamwana kakaiswa 100 pounds. Sketa mtoka yakabharuka kudai. Asika murungu kachikagoga kane kakane musikanzo. Kaita mbira mu. Asika ari mapoto. Muroni mune mapoto.
My ribs and sauce. Yeah. And Thousand Island. And salad. Mahaba Luskos. Nema Hungary Safir. What did you, Junati? What did you? You're Jumanyara menu. Zokoto Karapas menu. What did you go, Junati? Eh. To make it also me. That's a motel I own. No pure Stambola. What is Stambola? Buffalo. Mix the beef with buffalo shrimp. Yes, it's Stambola. Magamonokozera motere. In the first place, I'm a kozera motere. Unondibvunza wako aiwa nyatsoitangisa ipedzese ozibona kuti yozhetera kunongotora vhiki yacho wangosvika muhotero vakoti ndikuda iyi chitangisa mixed beef with buffalo to make it osomiki. To make it osomiki? Yeah. Mixed papa. Yeah. Oh, ndorambire tatanga ubanda bottle enda urambe vanika yochibva unechuna unobva ngorova kutuma fine zviri muhotere mbozi muhotera sekuda vari vapiri bozi chero chidriver chero taxi anogona kukujamuka wakwiri wadakwa amaiwi ausamborowe muhotera ngasichimbi cheche painde muningineneta 250 iri kotsorore 5 noshi atuma paini saka unogazongorova 285 wobva wabuda kuplastambaula ususu 20 wobva wautapa yopoti vese vanongorese vanyingodhinya kuti ukobuda mubvananga kuhotera inyaya yesitambaula usu zvese imomo kana gasi racho rese unengatezwa movhoni hariswa munhikinika remu unenge tomovhoni direct gasi remuhotera unoona achipisa ari grazi ndonotobuda kubva mumviri iri tobuda movhonipanio kuti kachikakanhomutreni wazigrasi unotodirirwa yose ukabate nikimotela kwizi munikini hauzvate ndotodhiswa mamutina bhami wangosikana ukubanda yambodi ozibhodhoro ndotonhocharitoni nopa unenge wakugadzirwa breni mabhozi breni dzako dzine dzatogadzirwa movhoni mabhulango ebeta 100 timbobaya naye uchiudza gore rakada mikuzi unofana mbopinda usacheme zvakudhara andiota kufundise zvizviti tofana kuenda nemuhotere chidongonoona kuti zvizviti onototi ndomakaremerara ameke yako hatizopulata nebizi vakaita madhava adadyira mikirisi pezera pesa nechimwe kubudaikudaisvechemweri munhu achibanda mwana ari muhotere aikosera mikirisi abuda kututamuna amaita boja mani saka watichifu zve sitambaula ususu mixed beef with buffalo ususu to make it osomiki yakagadzirwa ibo vanongoenda remoto unongonobudira vhita chiti kudai kutaurwa onoti haibudiri moto you take me later ibo chapu